Tinokutambirai kunhau dzomanhoko muzuva rokutanga mumwedzi waChikumi. Nyasi guta reBulawayo ratsvitsa makore ano 126 raumbiwa. Guta iri ndiro rimwe remaguta akatanda kuwakiwa newachena ipo wakauya munyika medu. Shuwiro yedu ingori yokuti rirambe richindopfuurira mberi nokubudirira nokubudirisawo vanhu varo mupfumvu. Munhau dzedu, nyika yedu nyasi yadoka ino mufaro mukuru wakanyanya munyaya dzomutambo pachivhitivhiti, nokuti umwe mutambo munyika medu unonzi cook off uri kuburitsiwa kutanda nyasi padandemutande reNetflix. Dandemutande iri ndiro rekuAmerica rinomukurumbira wekuburitsa mafirimu kana mabhaisikopo anonakidza zvikuru. Tinondoramba tiri kushuwira kuti wakawanda wagoburitsawo. Nyasi mapurisa asunga gweta rinomukurumbira munyika Tabani Mupofu. Gweta iri ndiro gweta rawachamisa rinozivikanwa nokumiririra panyaya zhinji dzinorwisana nehurumende nekamuitiro kayo. Mhosva yache kwaindokuvharira kutekaira kwechitima chomutemo mugore rapera. Ari kutorara muchitokisi nonyaya iyoyi zvanyasi. Ticharamba tichiringa tichingwa zvimwe zvinenge zvabudako. Kutinyiwa noupenyu kuri kuitika munhu wanhu munyika kuri kuzowedzera zvichiteera kusungiwa kwezvinhu zvinochokuita nokupinziwa kwezvinhu zviri kubva kunyika yeSouth Africa. Wanoona nezvekupinziwa kwezvinhu weZimura wareketa kuti nyasi wanhu wanenge wachitumira zvinhu wachafanira kuti wagobisa mari pachinhu chega nechega, zvinova zvisaitika makore apfuura ese. Ichokwadi kuti dambudziko rehurumende yedu kana nevanotungamiramo nderokuti vanoda kundoramba vachiomesera vanhu zvinhu. Munyaya ichandobuhwa, kambani yemagetsi yarohwa nochadzimira mukutengesiwa kwemagetsi nevanhu munyika. Kubva nozuro vanhu vazhinji munyika vaitadza kutenga magetsi zvekuti gurukota rozvomoto nemagetsi ratoti richareketa nokambani iyi maererano nenhau iyi. Hudari zvavo, asi iyo magetsi yacho kuripo pokare. Mune imwe nyaya, kambani yokuunga goridhe yeRio Zim yapuwa rezinesi rokuwaka imba yechibika magetsi chozuwa chayo yega. Wanenge wachibika mawati wamagetsi anosvika mamirioni 50 kana wachinge wapedza. Kusaika kwemagetsi zvino ndiko kuri kusairira makambani ese kuti wafunge zvokuwaka wega zvimba zvokubika magetsi zvo. Acharuza ndiyo kambani yemagetsi yozesa mukupera kwazvose. Toringadzo pasi rese, nyika yeSouth Africa yakazomisa zvokuti zvikoro zviwambwe nyasi, asi vanhu munyikamo vakari kutsvomwa zvizhinji. Vanhu vazhinji vari kutofungira kuti gurukota rozvofundo ridzingiwe basa nokuda kwemuitiro wache padambudziko rodziwamupengo. Mune imwe nyaya, dziwamupengo pasi rese rabata vanhu vanopfuura mamirioni 6, uye vanhu vakwarashiwa naro wawanda zvokupfuura 300 wezviuru zvevanhu. Zviri nani bedzi panyaya iyi kundoti vanhu vanosvika mamirioni 2 nochidimbu vakatoporawo pariri dziwamupengo. Sangano rokuchengetedza runyararo pasi rese reSecurity Council raingidzira zviga zvokutengesera nyika yeSouth Sudan zvombo zvehondo. South Sudan iri kugara wari kundoita bata murefu bata mupfupi kuisana zvakapa kuti sangano riise zviga zvokutengesera zvombo zvehondo zvo. Tinondovimba kuchazoitawo runyararo mukagotwe keAfrica ka. Panyasi togumira pano mabiyangu, ndini wenyu Mhanduwe wonhau.